MDC tauya nenhau dzechipiri mwedzi uno waGunyana. Nyasi bato reMDC Alliance rareketa iro kuburikidza naFadzai Mahere kuti wanhu wareke kugovhunduka hawo nonyaya yozita iro rakatohwa naWaMonzora. Watiwo wanhu chakanyanya kukosha ndechekuti wari kuziva watungamiri wavo, saka vanonetseka ba nonyaya yezita iyi. Asi zvakandodando kwai nyaya yezita iyi ichanhadzirisiwa mwedzi iri kuteerayi, zvokuti panouya sarudzo panenge paribe kupokana kana kubvunza kuti zvichambotekaira sei. Kanzuro yeguta reHarare yagonzi iyo iri kutadza kuita zvinhu nokuti wanhu wakatohwa wachibisiwa mukanzuro muna waMonzora wari kuita kuti itadze kukwana wanhu vanodiwa kuti misangano yayo ienderere mberi. Hino kuti zvichaperera papi, asi kwai izvezvi zvatoita zviya zvinoreketiwa nevakuru kuti panorwisana nzou uhwa ndo hunokuwara. Hino mabi angu kuti zvichaperera kupi, asi wanhu vazhinji vari kutotsvomwa nenhau iyi nokuti paribe zviri kuningisika zviri kuitiwa nokanzuro, nokuti misangano yayo inofanira kunge ichiita iri kutadza kuiita nokuti wanhu washoma. Nyasi wanhu wadoka wakaita mavhu nomanyara kumarimba uko WaMnangagwa wanga vari kuparura zviri pamutemo dzimba dzakavakiwa kuti dzigogarwa naNachiremba vachangobva kuchikoro. Kwai ipapa panga paribe kana wanhu vari kuteedza zvokutaramukana zviya zvinoreketiwa kana kutoti zviya zvokunzi kunofanira kuita wanhu vasingapfuuri 50 zvanga zviribe ari kutetekera. Ipapa wanhu vanga vakaita kuita kuketana-ketana zvakanyanyisa, kuita kurongana kunge tuhowe turi mumvura. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei izvozvi, asi taona zvakanyangaritsa. Wakuru wehurumende vanofanira kuita muenzaniso wezvinhu zvinodiwa kuitika. Ipapa tichaona kuti kana vamwe vakagorongawo kuita zvibodzizvo vachabvumirwa chere kana kuti zvichaita kudini, nokuti mapurisa anga atoripo akavachengetedza. Heno ticharamba tichiona hedu kwazvinoperera. Kuna vamwe vagari vokumakoni waita kuponesiwa nodaro guru munyika rokuMutare, kwai papa kanzuro yokumaruwa yokumakoni yenge iri kuda kuvabisa pavagere pavakaenda kogara mugore ra2011. Wakaenda kogarapo mushure mekunge pavaisenza papurazi rakatohwa nehurumende panyaya yehondo yeminda iyi. Ipapa tatofara kuti dareri rabvuma kuti wasabisiwe ipapo kana kuti dzimba dzavo dzireke kugopaziwa nokanzuro iyi. Izvi zvinofanira kuramba zvichienderera mberi zvokudari. Hurumende kwai yagopa kambani yotonga tuHulet rimwe rezinesi romakore 20, kwai iri kuda kuti inyatsovapa mvumo yekugosenzesa ivhu kwemakore 40 inonziyo pachirungu 99 years. Izvi zvinotofadza kana zvikange zviri kuitika peno zvichaita kuti wemabhizimusi wadipfame zvakanyatsa kunaka kuti peno tingarambe tichiboya shuka munyika medu muno. Bhangi romaJerimani kwai raramba kusenza pabodzi nobhangi reStandard Bank. Bhangi reStandard Bank range riri kubatsirwa kuisa kuti mari dzinodiwa dzemari yekuAmerica zviite zviri nani. Ipapa pachiriba ari kuziva kuti zvichaita kudini, nokuti ndiro bhangi ranga rasara rega reStandard Bank rinokwanisa kuita zvokubhadhara mari kunze kwenyika zvakanaka zviribe kunetsa-netsa. Ticharamba tichiona kuti wachaita zvokudini kana zvadari. WaMnangagwa wagoreketaiwo kuti kwai kambani yondege yeAir Zimbabwe kubenuka kwayaita mukubhururukamu ichiribe chikwereti. Waribe kugoreketa kuti zvagotekaira sei kana kuti wakabisa mari yozvikweretizvo tiribe kunyepiwa. Wari kutofara kuti izvozvi wazhinji wakukwanisa kugobhururuka zvakanaka nokambani yondege iyi. Wagoti wada kutomanikidza kuti makambani yose ehurumende novakuru vehurumende wagobhururuke noAir Zimbabwe wachitenga matikiti ondege iya. Ticharamba takaringa kuti zvinokoneka chere kana kuti manyepo bedzi. Zimbabwe yajiwa mutambo T20 wairi kutamba noIreland nyasi. Ireland yakutungamira nomutambo miri kumubodzi weZimbabwe. Wari kutamba mutambo 5 painopera. Tichaona kuti wanenge wahwina chere kana kuti wanenge wakajiwa. Tiringe dziri kuitika pasi rese.
Nyasi waKagame kwai wabvundunura dare romakurukota avo, asi wanhu wanyanya kuona waona iye angambori gurukota rinoita nezvomutemo kuti aisiwa kuita mumiriri kuBritain. Anga ari Britain iyo kwai abenutsiwa kuti aite zvimwewo imo munyika mavo muRwanda pariba kuziva kuti zvambotekera sei kana kuti zvaita sei. Apawo kuNigeria zvaitikawo pokare zvibodzizvo apo waMuhammadu Buhari wabisa makurukota mairi anoita nezvezvirimwa pabodzi poona anoita nezvemagetsi. Ipapawo zvirimwa kwaisiwa anonzi Muhammadu Abubakar, apawo kunewo magetsi kukaisiwa Abubakar Aliyu. KuKenya kwai kuchagotumirwa wanamukoti vanosvika 20,000 kuti waende Britain. Kwai wakasainirana pasi noBritain kuti ndozvawada kugoita kuti zviite zviri nani kuno wakotiwa. Kwai kuBritain kuri kuramba kuchindodiwa wakoti kuti waende kobatsira ikweyo nokuda kwevanhu vakawanditsa pabodzi pouno basa riripo richakawanditsa. Izvi zvinotofadza tichindohewa rute wabiyedu kuti dai kweduno zviri kuitikawo. Tindori muKenyamo tatofara kuti kuno mapurisa 6 apomewa mhosva yokuponda munhu akapfa ari mujeri wariwo naye. Pariba kuziva kuti zvakambotekera sei kuti azopfe, asi tiri kutofara kuti izvi ndozvinotodiwa kuitika. Anenge aponda munhu ngaareke kuhwanda nobasa, asungiwe pachezvache. Mukahatikidzwa kanyasi kwai Tanzania yagoti iyo yakubenutsa kudzikisa mitengo yepeturu yanga yanyanya kukwira. Mitengo yepeturu kwai yanga yaramba ichindokwira, saka watoisa wanhu kuti wagoringe kuti sei mitengo iyi iri kuramba ichindokwira. Idi dai zvadando nokutoti zviri kutorwadza zvomitengo yepeturu inoramba ichindokwira iyi. Tiri ipapo zvedu musvasvaira wanyasi wagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.